nyaya yakupinda mudare rezvino iri pakati paPeter Mapapu naFrancis Likwesa. Nyaya iri kunzi iyo ndinoda mari yangu US 200 yekuvaka kwandakakuitira tobacco ban rako. ndakavakira murume webhauni kuvakira muna October tichaita kumupako tikawirira ngamwaka sokuda ndobva anotengesa fodya yake akadzonga haana chaakakwanisa kundii naizvozvo ndava kuti ndikaenda ndikanomubvunza pakwanika zvikonzero zvakawanda amuchida kuiteuta mukadzi wake kandaona kuti zvirina ndini ana mambo tokona kunoenza kuwirira nazvo pamusoro igore ripi October gore ripi okutogura pe zvane gore kuwirira nazvo saka unomubhadhara rini pamusoro pamusoro vese vakateerera nemurume wezveshuwa ndine chikwereti chake tatakawirirana gore rakapera. ndakubvunza kaini shamwari kuti iwo wabvuma nyaya unobhadhara rini zvindira chete rini swakati wandokwanisa kubhadhara hatina kuti mutaure nyaya dzako wandowabvuma nyaya yokuda unobhadhara rini auya kudare kuti anhiri amuenzaniswe iwo wabvuma kuti shuwa akaita saka nawo yese yenhoroondo hatisi kuda kunzwa iwo taura kuti ndiro pakati mari yake mosainana kuno kuzopera mubva mune nyaya dzakawanda indoitawo zvekuima saka ndotarisirawo kana ndakudokwana mari mwedzi upi munana April ndandiri muchikwereti saka anditoona kuti iwe wakatenderedza mari yako iye haada kutenderedza wakumupa futi umwe mwaka iye ada kutorimawo saka toita sei ndaita era pamusoro ipambo satapinda haana kubhadhara mari yedare. I'm sorry ikuvana haana kubhadhara mari yekupinda mudare sei asina kubhadhara anzi handina pane zvinhu hobhosirei zviri kuitika muhupenyu hwangu. Tine basa nazvo iri zvezvinhu zvehobhosira iwe unombodenherei nhiki mhosva iwe une zvinhu hobhosira iwe unomboitirei mhosva kana usiaendanai panze mwana uyu wakabvisa mari mbijana wakabvisa mari komanini yawakawanauya wakamupai mari wasikuda andina chokwadi kubata mari ndandiri muchikwereti ndarima nezitoti saka ese ikabvabata kuchikwereti ndakabvatasara sinowana pamusoro zveshuwa ndadzoka kudaro ndakabva ndazowirana nemukomana ndine bhaiki randinaro ndichitengese bhaiki nemukomana takatowirirana zvakanaka tikafamba tichitsvagawo mabhaya naye mukomana wacho zvobva zvarambawo kubuda ndo patatamirira nemukomana ndazvaramba bhaiki racho rakaita sei rakaita sei rakaita sei ririko kumba kwakasuka rakatofa iye chaita ndiyotaitikawira rakati rakafa amene iyo ndianokwanisa ndakaundindorisi riri kufamba iri bhaiki yes bhaiki iri kufamba asi ndichifamba naye rakazomboitawo breakdown nemaspokes rimu rekumashure rakangoitawo breakdown. iwongo wakatarisira kuti mari yako akuperini semuti munogara mese ndakatarisa kudai zvaikwanisa kana mudzi watupi nekuti mataudzirano achagomutsvana ndo anenge akaita December mataudzirano chaianenge akaita nekuti nanabvomutana une mombi iye ane mombi nandini yaunongoikwanisa kuyombondiri miroko notitapa unochaja zvinoenderana nemari yaunenge uchinotoshanda pakadai anonditi ndinouya mangwana
zamara kuzototura mashoko anenge achiudzana kuti mari yake yatombomuno atiteerere mazuva akadaro atiteerere mazuva akadaro isusu tinenge tichida kuti uye ari kunzwa tsitso akakuitira basa iwewe akuti chiuya undiitirawo padiki iwewe unomombe hana iwewe wakuti inini handikubhadhari mari yako amwe vari kutaura kumashirokoka hamufaniri kutaura kana munozwa munoziva munongosundza roko makanyarara kwete kutaura kuno kuchitaura. Saka shamwari isi hatichateedza mazuva ako iwewe auri kuda kutipa iwewe zviri kutaura nomukomana wewo iwewe ndousiri kunzwisisana naye ari kuitira tsitsi koudi kumurimira zvaari kutaura odidhakita mari yacho. Chokwadi inini ndinogara papurazi ratete vangu handina mombe ndidzatete vangu. Mombe idzo ndinotorambidzwa kushandisa kuendesa kumaricho. Bhaiki nderangu. Bhaiki nderangu. Hapo tawe varikutaura kuti ndakati uyazouzoirimira iye Franzi mashahana munhu ngombe dziripo ndedzakatete vake vatete vacho havatokuongedzere kumasaiti imi muri chicha ndimai vake uyu madi kumubatsira kubhadhara pano mamubatsira kutaura asi kubhadhara mamubatsira sei? Maugona kubatsira kutaura manje asi kubhadhara kudare mutazi. asi paakaisa koji hapana kana chakabuda vakatadzira magocha kuti hapana chabuda vakabudirana kwemi makadii kumubatsira kuti atete shuwa murege yangu bvise ukandima abvise mari yake. Alright, anditi dzatete vake kana pakachishandiswa masimba ekuno manje kuti chikombi chichiuya chitore mombe ipapapo vatete vacho vangaitevera mombe yaenda kwamapako because tona zvakanyorovera munhu wese imi mati hazvitotenderwi hazvitoiti isu totiwo zvinoita tosangana pakati mapako akuda zvinhu zvake munoti kudi hapana zvatinokwanisa kuita nokuti asi mhosva inenge yasara nesu vatete inenge yasara nesu takuda kubhadhara natete ivo vatete vana mhosva vanenge vasingadi zvinhu zvavo kuti chizosaidi vasingadi hapana hatikasweri kuvatsvagira nzira dzekuti vanowana sei mari iro hasi bhizinesi redu hasi bhizinesi redu bhizinesi redu rekuti munhu ngaabhadhare chii mari chikwereti whether unobhuruka una mudenga whether unotimba mugodi kuenda pasi apa dai riri kuda kuti mukomana abhadharwe chii mari yake pay $200 yake uyu in 2 weeks time tapedza zvokuti unoona kupi mari izvozvo hayo hazviri basa mari yakaada mari yake uyu yaukaningirika yaukavakirwa kubani right pamusoro pezvo iwo wakonwa nemhosva nemunhu unombodzora $30 yake yedare plus iwo unofana kubhadhara mari yedare saka $30 yake $30 yedare yobvaita 60 plus 200 260 wazvinzwa aiwa tatopedza
zviri pachenayo kuti haubhadhara zvinhu kuti imo muno macho wati handina mari uchaiona rini. Ndo zvazvinoita manje izvo kana usingati zvinhu zvavo nenguva wazosvika pachimane chakadai kumanikidzika haugone kutaura iwe kutaura kuti iwe ndine bhaiki rakafa undibatsire kutengesa. Ukaenda ukapinda wega musango unotengesa bhaiki rako udzosere munhu. Zvafanira kuti headmaster uyaikupa pamutori school fees yemwana wenyu. Zvinoita